Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Lingave lichona njani imhuri yeZimbabwe. Good evening Zimbabwe. Then wechitonga takambonga takuwirirana ndakudzidza mazwi. Ndinopota ndichikanganwa asi ndichaita ndichinyora pasi mamwe mapepa acho andaimbonyora ndinopota ndichimashaya. Asi musi wandinenge ndamaona tinobva tamhoresana. Vane mamwe malanguages mavhenda motidzidzisa kuti tinomhoresana tichiti chii, asi matonga tinozoparadzana netwalumba. Kana zvinhu zvakanaka munyika, there is no need of a revolution. Why? Because a revolution is an uprising. It's a rebellion. It means things are not normal in a country. Even having an election will be not normal. Revolution haingodeedzerwi nenhau yekuti ine consequences ainouya nayo. Saka hakuna nyika ine utungamiriri unongouya hoti takuita revolution pasina chakanganiso. Wasina kumbozama nzira dzedemocracy woona abuse of the electoral system. Saka tese semhuri yeZimbabwe takazviita izvi. Tikaona kubirwa kwesarudzo, tikaona abuse of the people, tikaona long sleeve short sleeve, tikaona kupiswa kwedzimba dzevanhu in the name of an election. Chataiwa nacho to protect ourselves was a pen and a ballot paper. Hazvina kutisevha, tine vazhinji vakafira nyaya idzodzi. May their souls rest in peace. Saka hauti iwewe kana taenda kuelection tobirwa zviri pachena, todzokazve kuelection under the same system and expect a different result. Varume, tisaite iyoyo, ngatiremekedzanei as far as public affairs is concerned. Tatambura, nyika iri kuparara, mikana hapasisina, vana vapera nemadrugs, mari yenyika haitengi petro, zvakawanda zviri kutinetsa. Saka ngatikoshesei revolution, which is the people's agenda. Tsananguro iyi yatakupai ndiyo yatinoti vhangeri rerevolution. Saka receive your revolutionary blessings. Tomboti hausi kuda hako kutsigira revolution, asi chititaurira chaizvo kuti saka uri kudei. Tonzwawo kuti maybe tine masolutions aripo anobatsira our immediate priorities dzatiinadzo. Sunungukai kuwirirana nesu kuti iwe usingadi revolution, usingafariri vatungamiri verevolution, uri kuda kuti tiite sei? Tozeya togoverana pfungwa, tikaona zvakanaka toti pamberi nemi tokutsigirai. Ngatiregedzei tsika yekutambira mari dzakasviba at the expense of the mass. Chiri mumusakasaka chinozvinzwira, tichiri pakuonesana kwete kushorana, kutsiurana.
nekuti revolution chinhu chinonetsa kugashira. Ine ropa, ine majeri nezvinonetsa zvakawanda nekuti ihondo. The fourth chimurenga. Regai tiise emphasis pavhangeri iri kuti masi inzwisise. Election ndiyo ine varidzi nemacandidates. Inotaurwa kunzi tinoda nhingi kuti ange ari pachigaro ichi nekuti zvakati. Ndo democracy. Vanhu vonzi woyo mukana, vanoda nhingi endai uko, vanoda nhingi mirai apo, vanhu voita sarudzo dzavo. Ndo yatinoti election iyoyo. Kurevolution zvinoera kuisa mutungamiriri tiri mubattlefield, vana vachifa nenzara, vana vachisungwa, vana vachiurayiwa each and every day, vana vachipera nemadrugs. Tomboita musangano wekuti ndiani achatitungamirira kana takunda. Zvinoera, hazvibvumidzwe murevolution izvozvo. Ndo kunonzi naOliver Mutukudzi kuwarayirwa tichifamba. Patinotaura kuti General Chiwenga, hatisi kutaura zvepresidential candidate, hatisi kutaura zveZanu PF, tiri kutaura zverevolution. Kana paine mikana inozoenderanawo nayo kumberi, aiwa, zvino zvakanaka. Chinoita kuti tisaise utungamiriri tiri in the battlefield inhau yekuti hatizivi kuti vachakurira vachasvika vari vapenyu ndivanani, vachasvika vasina kuremara ndivanani. Ndosaka tichifokasa on our game, we focus on our ball. Tiri pahondo yechimurenga, we have to focus on the fighting techniques. Kwete kuti kana takurira chii chichazoitika. Ngatisiyei tsika yepfungwa dzekugovana nyama mhuka iri musango. Pfungwa dzakadaro tinoti pasi nadzo. Watinotaura nemazita tiri kutaura varwi vehondo, macommanders erevolution, wane experience yatinozoziva, yatakanzwa neyakaonekwa. Dai zviri zvezanu taigona edu kuti muhadhi dzine smile yakanaka kadziya, he is a good person kunga ari padhuze nesu. Toti titungamirire parevolution. Kana kuti Masimire Mbwa akafunda akauya, toti titungamire, shamwari ndiwo akadzidza zvemutemo, titungamirire parevolution. But sarudzo yataita tiri kuda macommanders, one commander at a time. Avo vatisina kutaura nemazita hatisi kuti tiri kuvashora. Isisu kuno kurevolution we listen to one command. Chiri kutibatanidza inhau yekuti taakuziva muwengi wedu kuti ndiani. Muwengi wewanhu zvigananda nemutungamiriri wazvo Emerson. Mawar veterans waimbozviramba wakazviona. Masi vari kuZanu waimbozviramba wakazozviona. Vari kuopposition waigara vachizvitaura zvakazotsigirwa. Wanga vasingaiti zvematongerwo enyika wakazotambura wakazoteera revolution. Saka we have a common ground yatibatanidza pano in the banner of the revolution, yekuti the enemy atambudza vana veZimbabwe. Waidya vachiguta, wakazoona chikafu chisingauyi, nzara yavaruma, wakabuda mubako mavanga vari, wakati chii chiri kuitika, wakaona kuti dambudziko ndimunangako. Waona izvi wakasarudza kuuya kune vamwe kurevolution. Asi taiti anoanaunza revolution yacho ndiani. Ino akazouya Comrade Geza. Kurevolution we focus
panyaya yekuti ndiani ari kufanirwa kubva, kwete ari kufanirwa kupinda. Uda kupinda pai? We don't know our future, but we know our problem and problems. Saka revolution hainei zvekuti ndiani anofanira kutungamirira, anofanira kumira apa, anofanira kuita sei. Haisi language yerevolution iyoyo. Kurevolution ndeyekuti ndiani atambudza vanhu anofanirwa kubva oenda, ndiani apedza nyika ari kuluta nemachina odzingwa oenda. Because problem identification under the systems theory is not an easy thing to do, but it is a very important thing, because ndiyo inokubatsirai kuti kana maakugadzira an algorithm, system yenyu inobuda zvakanaka. Vanogona chirungu vokucreaterai the correct pseudocode. Saka tikabvisa Mnangagwa under the systems theory, tabvisa machina, tabvisa zvigananda, tabvisa madrugs, tabvisa matambudziko, tabvisa nhamo kuvana veZimbabwe nepoor and unbalanced development. Taibvisa iyoyo. Tichingopedza takuisa machina ese nezvigananda mujeri pending deportation, those criminal elements. Tosara neavo vana veChina vanoda kushandidzana nemhuri yeZimbabwe zvisina umbavha, zvisina distraction of the national resources mukati. Ndo watinoda. Saka kana tiri kuti pasi nemachina, we are not saying Chinese nationals. We are saying Chinese criminal elements which are colliding with the Zvigananda of Zimbabwe, who are spearheading this process of state capture to destroy and make our people suffer. Ndo vanhu vatiri kuti avahambe ngavaende pasi nawo iwavo. Tochiona kuti pakati pedu torongana sei kushandira nyika yedu pasina uori. Zimbabwe ingangodari just 1 year kuti zvinhu zvinake. Tagadzirisa masystems, zvinhu zvinongoda chete kurongwa, nekuti chinodiwa chete kuhurumende kuremekedza vanhu, because vanhu ndo mareflectors epanenge pakanganisa. Saka hakuna leader pasi rese wekuti haabvumidzi vana kudemonstrata munyika mavo kana vaine zvavari kutsutsumwa nazvo, anozoita the correct thing nenhau yekuti haasi kwese vanhu ndo vari kurarama, vanhu ndo vari kuBulawayo, vanhu ndo vari kuBeit Bridge, vanhu ndo vari kuChiredzi, vanhu ndo vari kuChipinge, vanhu ndo vari kwedu kwaHonde, vanhu ndo vari kuNyanga kwana Monzora uko, vanhu ndo vari kuChitungwiza, vanhu ndo vari kuHighfield, vanhu ndo vari kuBudiriro, Epworth, Hopley, ndo kune vanhu ndo vari kusangana nematambudziko. Wane nzira dzavo dzekuratidza utungamiriri kana zvinhu zvisina kufumira zvakanaka, mademonstrations. Saka utungamiriri kana uchirambidza vanhu kuti vaite izvozvo, haufe waita utungamiriri hwakanaka, because hauna guidance. Saka any leadership which doesn't respect the human rights, inakwa inotichitsa pasi neleadership yakadaro. Nhasi Commander Geza vataura wakati on Friday in Shona ndo kuti kuswera mangwana. Saka nhasi tikakurumidza kurara tomuka taamu Thursday, tokurumidza kurara tomuka taapa Friday, totsvaga zvekuita zvinoti occupy nekutenga data taasvika pa 8:30. Wasinganzwisisi nyaya ya 8:30 inoreva 2030. Ndo nyaya yakatanga revolution pari kuda kuitwa abuse of the constitution towards an agenda of state capture. Wantoda kuti munzwisise izvi. The contents dzatiri kubatana under this revolution tanga tisinadzo dzese before wasati vadeedzera 2030. Pakadeedzerwa 2030 pakazonzi nemawar veterans nana Commander Geza izvi hazviitike muZimbabwe muno.
The only 2030 they will see is 8:30 on the clock. Ndo pakatanga kubuda worry nekuparara the correct picture iri munyika. Ndo patakazoti aiwa vamwe wese vari kwavari vakomana huyai tiite dunga munhu, paita nhimbe pano yekurwisa zvigananda. Ndo saka tiri kubvunzana kuti kana usingadi kufamba nerevolution, kana usiri kufamba nerevolution uri kufamba nani? Ichianaunzwa revolution isisu taisawapo, asi yaanaunzwa 2030 yastopwa vanhu vainetsana under factionalism. But mukunetsana imomo ndo makabuda kunzi nyika yaparara wakomana. Tova tachidedzana iwo uri kupi chichemo chako ndechipi? Wanoba maelection hawatipi mukana ndavhoterwa nevanhu. Uya kakurevolution. Handioni chinonetsa ipapo. Saka tinoriparidza vhangeri iri kuti masi inzwisise, because ndoziva kuti vhangeri rerevolution rinoda kutsanangurwa zvine tsika. Mawaona komanda Geza wakasimba vari kuguta, wakachengetwa nerevolution, hawana kuzvichengeta. Revolution inochengeta vanhu vayo. Hakuna munhu anoraswa nerevolution. We don't have any record of that. Saka matama nekutsukira kwamaona comrade Geza wakaita, vakachengetwa nerevolution. Even wana comrade Nyoka Yemabhunu pavaichengetwa nerevolution, matama makawaona. Fast forward tanzwa update yekuti koti yavo yapostponwa zvakare kuenda kuna end of October and November. Vamwe vangu vachiti pamuono wekuti comrade nyaya yarebesa madii kubatsira since maiti mune dzimwe nzira dzekuti muapply bail. Asi regai tijekese, isisu hatisisina masimba iwayo. Isisu taiwe watauriri chete. Paya comrade aichengetwa nerevolution, kwete na comrade Sarwaka. Comrade Sarwaka was part of wana werevolution. Isu taishanda under the command yerevolution. Saka even whether tarwadzirwa neumwe wedu kana kutaita sei, as long as tisina the guidance of the revolution command, hatina rubatsiro rwatingakwanisa, even runoitisa matama tinenge tisina rubatsiro rwakadaro. Uyezve without guidance tinopedzisira tabata pasipo, toita matambudziko. Saka tinoramba tichivanamatira iwo neshamwari dzavo, nekuti Mwari ndio wega watinoziva kuti hawarasisi munhu, ndiye muridzi wemunhu. Saka paminamato tinoramba tichivaisa, nesuwo wana werevolution toramba tichiisawo minamato kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Friday wakuru werevolution vachasangana nemi tambozvitaura. Saka isu pano hatina update iri detailed yatichakupai, kuitira kuti tisaite distort the build up yemessage yecommand. Asi tinomhoresana pano nekuti what we have noticed, tine vana vechikoro magrade 1, vamwe vekuECD, vamwe magrade 5, magrade 7 vari kuchema kuridza mhere kana vasina kunzwa vhangeri rerevolution richiparidzwa paplatform ino. Nenhau yekuti riri spiritual rinoita kuti wana kana vaine zvinovanetsa zvofamba zvakanaka, homework dzoitika zvakanaka, nemaansa achiuya. Saka tichauya tinenge tichimhoresanawo hedu nemi wana tinokuunderstandai kuti revolution iyi iri kutsigirwa from the youngest person ari muZimbabwe, because paari kuzvarirwa pacho paHarare Hospital neparire Nyatwa ari kutanga kusangana nematambudziko. Vamwe magetsi ari kudzimwa padhuze nekubuda, mwana obuda ari mumatambudziko, ari in the darkness. Anongoziva kuti nyika iyi ine utungamiriri hwakashata husingakwanisi kuprovide magetsi. Saka mwana iye anozvarwa ari mwana werevolution.
then newe maadverts tirokutendai tinenge tiinemi pano, ndiyo nguva yacho tinenge tinokoshesa shoma iyoyo yamunotipa inotibatsira. Hatikumbiri vanhu petiro pano, tinonga tichibatsirikana nerutsigiro rwenyu. Saka maadverts enyu akatikoshera. Ndodayira kuti muri kushandidzana nemhuri yeZimbabwe mune zvakanaka. Regai tipedzise tichiti tungamidza revolution pamberi, nekuti ndiyo hope yasara kuvana veZimbabwe. Chauya chinotiwana tiri panzvimbo, tikafa tikasungwa, revolution inochengeta wana nekuti ihondo. Morara zvakanaka, mirai panzvimbo, musasumuke sumuke. Sarudza revolution wopinda pavashanu wakangwara, pamberi nerevolution, pamberi naCommander Geza, pamberi neZim Revolution Ground Force, pamberi netask force yedu, pasi nezvigananda nema-Chinese criminal elements. Receive your revolutionary blessings in the name of the people.